Pane mistake inowanzo kuitwa nevanhu vachiri kudanana. Vozozviona varoorana kuti paya ndakabhaiza. Ndakaita kunonzi kuvhura dondo chaiko chaiko. Munoziva kuti mistake iyoyo ndeyei? Mistake iyoyo ndeye kuona tuma red flags twausingadi pamunhu wauri kudanana naye, wobva wazvinyengera kuti ndinozomuchinja kana tichinge taroorana. Hama dzangu kana kuti mafollowers angu, ndangoti ndigare ndakuudzai kuti munhu haachinje hunhu hwake zvekumhanya. Zvava zvekuti unonakirwa nelavhu yemuhedheni, iwe uchienda kuchechi woti ndikaroorana munhu uyu ndinogona kuzomutendeutsa, ndichaita mabasa akanaka achaita kuti atendeuke. Veduwe, muhedheni haatendeuki zvekumhanya kana upenyu hwake hwese akatadza kuzvitendeukira pachake. Chanzi yekuti ubudirire pakuita izvozvo i10%, chanzi yekufoira i90%, nekuti hapana mabasa matsvene auchaita iwewe aachatendeuka nawo aasina kumboona upenyu hwake hwese. Kana kuti somenzaniso musikana, unongatsoziva kuti inini hangu fodya handiifarire, fodya haindiitiri, kana kuti doro inini hangu handiride, asi zvimwe zvese mufesi wangu bho. Wobva wazvinyengera iwe kuti unozomuchinja kana muchinge maroorana. Ukaona wadaro uri kuzvinyengera. Kana kuti uri kutoona nechekare kuti matraces echihure, matraces ekuda vasikana vakawanda pamukomana wako aripo, iwe wofunga kuti uchamuchinja, uchamupa bonde richamudzikamisa iwewe. Ukaona uri kudaro unenge uri kuzvifurira. Kana kuti kumukomana uri kuona kuti musikana wako anofarira zvokuenda mumaclubs, anofarira zvokuteedza mashows, anofarira zvokuenda outing every weekend, iwewe usingazvide iwewe wozvinyengera kuti ukamuroora munhu iyeye anodzikama, mhedzisiro yacho unozongochema. Unongatsoona bhebhe rako zvekupfeka tumamini, zvekupfeka zvinongatsira ndo zvake. Imi monyengedzana seakomana kuti ukazvarisa munhu anodzikama, ukazvarisa munhu anopora, wangu unenge uchizvinyengera. Munhu haachinje hunhu hwake zvekumhanya. Chinoita kuti mukurumidze kunyura pamiedzo iwowo ndechekuti anenge achitaura zvekuda kuroora, ende aroradza kuti atori muserious relationship newe iwewe, ende ari kutoda zvekutoroorana newe. Asi ane mamwe maflaws aari kutokuratidza ari pachena kuti zvakati nezvakati ndo zvandiri. Pakadaro unofanira kupangwarira. Zviri nani kuti uzotoshamisika nehunhu hwemunhu maroorana asi usina kumbobvira wazviona muchidanana, pane kuti munhu anotokuratidza pachena kuti ndo zvaatori, iwe woroorana nemunhu iyeye uchiti unozomuchinja. Pakadaro ndangoti ndigare ndangokuudza kuti unozochema. Saka ndangoita vhidhiyo ino yekuti ndikuudze kuti iwe gara wakalkuleta kuti red flag iyi kana kuti hunhu uhu kwauri hwakakura zvakadii, unozogona here kuhutolareta kana muri mumba kana munhu iyeye akasachinja. Kana uchiona kuti hauzogoni kuzvitolareta, hauzogoni kuzvikurira, hauzogoni kuzvitsungirira, wangu gara wasiya. Usafa wakatora riski iyoyo yekuti unogona kuchinja hunhu hwemunhu, nekuti munhu haachinjike zviri nyore, angatopretenda. Kana munhu iye achikuda zvechokwadi, anofanira kuchinja muchiri kudanana, otochinjira iwewe, ototsveta tsika dzake achitsvetera iwewe. Kana akatotadza kuita izvozvo, marienji haisi kuzomuchinja. Saka ndangoti ndigare ndakuudzai, mugare maziya, mugare masarudza. Kana zvichiita, gara wasiyana nemunhu, otherwise unozochema mangwana.